kubva kuna Mark chapter 11 kubva pavhesi 1 kusvika pa11. Bhaibheri rangu nemusoro shoko unoti Jesu anopinda muJerusarema. Zvavakanga vava pedyo kusvika muJerusarema, vakasvika kuBhetifage neBhetania pagomo remuOrivhi. Akatuma vamwe vadzidzi vake vaviri achivati, endai mumusha wakatarisana neni, muchanopindamo muchaona gondora redhongi rakasunirwa, risina kumbotasvwa nomunhu. Risunungurei muuye naro. Kana munhu akakutii muri kuzviitirei, muudzei kuti tenzi ari kurida, acharidzosa nekukurumidza. Vakaenda vakandiwana gondora redhongi rakasungirirwa pamusuo pechivanze pedyo nomugwagwa, vakatisunungura. Vanhu vakanga vamirepo vakati kwavari, ko ndoo chamava kuita kusunungura gondora iri redhongi? Vakavaudza zvavakanga vataurirwa naJesu, ndokubva varega vachienda zvavo. Zvino vakaenda negondora redhongi riya kuna Jesu, vakawarira hanzu dzavo pamusoro paro, akabva ari tasva. Vazhinji vakawarira hanzu dzavo munzira, vamwe vakawarira pamapazi ana mashizha avakatema nomunda. Zvino vaifamba vari mberi nevaimutevera vaidaidzira vachiti, Hosana ngaarumidzwe iye anouya muzita raTenzi, ngaarumidzwe umambo hwababa vedu Dhavhidha huri kuuya, Hosana musorosoro. Zvino Jesu akapinda muJerusarema ndokundopinda mutemberi. Paakapedza kuongorora zvinhu zvose, akabuda oenda Bhetania pamwe chete nevane 12, nekuti kunze kwakanga kwaenda. Pano ndataura pamusoro pedhongi, asi ndoda kutsvaka nevanhu vacho. Ndiri kufunga kuti Jesu paakasimuka mupfungwa dzake kwakusina dhongi rakasungirirwa chete, asi kutsvakwa kwedhongi kwakuri kuitira kuti apinde. Kana apinda awane vanhu, azvibatire pasi rose, azvibatire machechi ose, azvibatire marudzi ose kuti ave ake. Zvemazviro kwazvo zvakanyorwa mumakwaro, mabvi ose achapfugama uye ndimi dzose dzichapfugama. Musazvinetsa henyu kuti vamwe vatiri kuramba vachapfuma kana nguva yakwana. Havana basa nazo, havazivewo nezvepamusande nekuista wacho kwavari nezvemascones, nekubika nekutandara nekuvhakacha. Asi nguva yakwana vachapfuma zvavo. Kana uno ndezvevoluntary kwete dhongi chete nevanhu vacho tivatei zvakanaka. Dhongi ronyorwa mubhaibheri here kuti rakaenda kunotorwa, iwewe uchizara ndauya naye muchinja wenyika. Cheti yedino tirege kutorerwa nzvimbo nedhongi. Haleluya, haleluya. Asi kana ari Jesu aikwira gomo, woti vakomana indai mumavate kuita kuti musawirwe nemiedzo. Ainamata pamavagara padombo, ainamata pamatiruma nemascorpio. Vemazuva ano vanofuka kumbezi, wonamata minama